So today we're talking family unity, right? Mm. And family wars, kusawirirana, kuwirirana, zvinhu zvinowanika, handiti. But what is family unity? Okay, we want to thank God for such a wonderful time in the presence of God. Tiri pa radio tichidzidza. So, before we talk about family unity, talk about kubatana kwemhuri, we have to talk about chacho chinombonzi family chacho. What's so important about a family? Now we have to take it from the beginning of the scripture, where God saw Adam, who was on his own. Adam angari egasina mukadzi, and God said it's not good for a man to be alone. So I will make him a helper. Ndobva kwagadzirwa Eve. Now kwagadzirwa Eve, Eve akauya, which means this is now a marriage, right? So kana yava marriage, then after some time ndobva kwazvarwa Cain, ndobva kwazvarwa Abel. It is now a what? A family. So which means kuti backbone ye family is marriage. In fact, building block rinozotipa kuti tive nemhuri, it's a marriage. So every time yatinoona wakaipa achirwisa mamarriage, chiri kurwiswa na Satan newakaipa, it's not marriages, he's fighting families. So the building block for family is marriage. We build families from marriages. Two people meet, they agree, and then when they agree, they had children, they have children, their children, they have their children, it becomes the family line that is growing. So kana wakaipa achirwisa ma families, atange nekurwisa families only, he start by fighting families from the marriage level. So every time baba na mai pavari kurwiswa, it is the what the devil is targeting, it is the family. So why does the devil fight even families? Because he knows that God is a God of family. He's a God of family. He's a God of family. So he wants to attack the idea of God of families. Once there is a family, there is unit there, and people vari kunzwanana, vari kupindirana, vari kubatsirana. Zvinobatsira kuti even so if we have a health marriage, right? For example, we have a health marriage ordained by God. Yatangwa namwari. Eventually we have a good and a healthy family. Once we have a good and a healthy family, we are going to have a healthy community. So we build it. Chinonzi church, achitangira ku church, chotangira from the family level. If we have a good family that knows God, automatically we have a good society that loves God. Automatically kantakuenda ku church tese, we are going there as one family. So this is very important to have a family that is healthy. And the reason why some people who are so gifted, who are so anointed, who have gifts, they failed in life, it was because of the type of the family. Yavakanga vari mairi. It type ye muri yavakanga mari mairi. Yavakazvarwa or yavakasvikira, in fact. So this is why they could not make impact, because the kind of a family was not united. So vananda vakura mufamily divided. Vakakura vaine family. By in a mentality of division. Angwakakura mu family in a wondo. In a kurusana, in a kuro, and in a kuta say, Akakuro by name. The need, you go those are those family actually akasukira boss in a get forum, a cook mushata kanya dinner. Why to Katora dark up, Katora dark, who can regard come forum, a right or a shape here forum edge. Saka, I see mostly a darker, but Pazogats got dark. So sometimes ukasato zobatsu wanamwari, you can actually have the same anger. It was foroma yenyu ndeyasha watorwa muidhaga ratowa namwari kaumbwa, but pakachazonosvikira kwacho chasvikira muforoma ine vanhu vane hasha, foroma ine vanhu vane asingazive mwari, foroma ine vanhu vanhu vanodhakwa, foroma ine vanhu vasingatye mwari. Saka the child akasato zobatsirwa namwari uye nekuzotoma decisions ake ari ega, anogona kuzopesera angofanana neve kufamily kwako. So pagada also anditi, then what Joitwa say, because Zimuno and I cannot choose the family I get born into. Yes. Anditi. I cannot choose the family I'm born into. But it just happens. Ndamo mu family. Then how do I get, I don't know how to get out of it. Maybe I haven't been introduced to Christ. I have not. I don't know puti, you know, there's a God. But I'm in a broken family. And I have dreams. I want to do something. Do you know, how do I get out of it? I think in every family, there is always that one person that will break the cycle.
So I believe if someone is hearing me, you are coming from such a family. In fact, kuwana family yakadaro haisi mhosva yako. But you know when usoita mhosva yako kuzosiya zvakadaro. Whatever my problems, my issues wakasvika ariko kufamily. It's not your fault. Wakasvika zviriji zviriko. But well now, your responsibility is to make sure that I will not leave this family in such a state. I will make sure kana ndakunzi makore angu panyika akwana tinosiya mhuri yava bo, ndosiya mhuri yava right. So families, a healthy family produces healthy people. Healthy family produces healthy people. And healthy people will give us a healthy community. Because the family is health. Kurukubva mwana kune hunhu, kunorairwa vana, kunobatsirwa vana. Osa vamona pano kuti munonzwa mwana akutuka sonzi, kumba kusina vana. And I said, I mean, tiri kuchikoroko. Kuti kumbanzi kumba kusina chana, ndaka makasema kaitaura so chikoro. It's something to that sort. They know that you can't have such a behavior if there are people at home. Because if there are people at home, they have to tell you to know this is not good. This is not right. So I remember Triku Chikoro Panish was a bit Triku Chikoro. So Kwakaita Mumfesa, Kwaka Feka, Arafika, Enozi, Earring, Sangaska Bumis, Sando Vans, and Headmaster, and Nontorachi. Ndotora mbereko wako ndobata hakuna mbereko namukoma ndobva ndotora mukoma wake samukoma shakati afuta katorwachi mete ndopanzi mwana pano nyi pana mwana nyi pana pakapa ari tamusikanzwa ari feka ma earring ndobva yangoti inikoina unondona ish it's our couch enonicho sepo kadaro kuti saka it then have to come to an individual say okay inini why am I in this family. You might have been born in a poor family, mumuri snatcha inacho mumuri nekutambudzika mumuri yekuti not ha famuri dzese dziri pasi pezuva sei takazvizwa mumuri yakadai mumuri yekuti konda kadini akazvarwa kana mekana kwana kuno kana kwana achivhatiris to pound mbose but now sometimes you don't have to blame anybody, anyone in your family. Because Bible not attendere miedzo yakakura kudarika iwo. Kwati mwarashi tokusika akato measure ability rimauri. Ndobvati type in ability andaisa mumunhu. Chero ndikamisa mumusha uri kutangira muapwet anovabuditsa. Saka actually mwari anotokutrusta more kutoiswa mufamily ine maproblems akatoanda. Kutotrustwa namwari. Kwa sababu families yekuti hakuna ana ne basketball hakuna ane chai nacho kuto ikatoreka level yekuti ability andakaisa mari akagona ku maximize on that ability anobvisa vanhu muchi mu poverty or mu limitation or mu problem yavari saka paunotozofa uchisiya zvakadaro you have disappointed God who has actually made you to be there. Chinonetsa nechekuti all right vabereka nditi ndinomboita nichibuda musagambichana but vabereki musaga yenyaya vabereka nditi vararama upenyu hwavo nditi 20 varikurarama life vachinakidzwa nelife nditi 40 vakutanga kumanje kuda kutita brain nelife apa ngoete sei yapera 50 vakuda kutanga kuti waunza you bring vana into a situation like that and there's so much poverty kanauti hamunakana chinhu mumuri macho mwana ndopa anozosvika panguva yekubvunza kuti inoita kunge rafu please vana musabvunza vabereki mbvunze munorohwa please kuti vamwe vaita mari mamuri kupi where were you because I know but vamwe vabereki vamwe ane mari wani vamwe ndopa unozowanda vachiti mikana inosiyana but not forgetting kuti mashure uko mukana ingekete sei ingeriko but aina kuutilize I think patiri kubata nyaya yefuti ngatibatabata yefuti kuti kunotori futi nemweya inotorwisa mafamilies that's true unozati pangu pano pakuti ukacheka family yako une zvinhu zvavaita vanhu hapana pavazi serious uri mwana mudiki kuti havazi serious ne life but izvezvo wakura manje utori serious ne life but tiwo hazvisi kufamba chekai uri mwana mudiki waiti havanhu vari panapa havazi serious ini chingokura chinda pa 25 years ndototenga mota ndovanatovakaimba but izvezvo vatomu 29 kana mu30 kana mu31 wakudiscover kuti no vanhu vacho va serious apa there is something wrong so kune poverty yekuti kusatoshanda kwevanhu but kwaita futi kuchoboka kwekutoti zvotobatsirwa nemweya wetsvina wekutoti mufamily macho ndiani akamboitawo chinobatika zviriko
zvazvo kuti unogona kutresa dzinza reso woshaya chemari zvinotondedza tina chimugabota am family yenyu kwamo the probability of prosperity is 000 neshura tiri kuti chemari hamuna chisitorimo vanhu vachitoshanda vanhu vachitosevenza pati zvinhu zvisingafambi saona kutozvarwa mufamily yakada kuti motoshanda motoshanda because kune imwe povhati yekuti its not a result yekuti vanhu vane nhungu paritoshandwa zvonasa hai vanhu vari kutry ava chazama chino chino chabata charamba icho chazama charamba chabata chazama svika munhu azongoti ha amen handikandisiyi anetawo saka iwe wacho kana uchiuya uchiona kufoira or kukundikana kwemhuri yako tanga wastadha kuti kukundikana kwavo dzaiva nungo here dzaisa kuti vanhu vakundikane vaishanda sei vaiita sei and then wobva watanga kuchigadzirisa from the spiritual side prayer fasting sisinyasha kune vanhu vekuti mukoma nemunin'ina vese vakaenda Joni 2000 ichangotanga nanhasi musi waanodzoka anodzoka nechigubhu chemazoe ndochaanokwanisa kuuya nachigubhu chemazoe and kana adzoka unokwanitokumbira mari yebhasi kudzokera vese vanototi kana zvoti mubereki anopesa toti dii ndakumbira zvako vanangu musauye zvaingogarira ikoko ingotaura muri ikoko why because it's not all about working so hard kune mafamilies I think chabata next week about my family issues yachaima ku the family altars my altars andorisa vanoti vanhu vasabudire zviriko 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 those things are very real but chikuti as a parent you try by all means to work hard indona kuti mai vangu maybe vanga zvavo pamwe vanga vasingagone kuzondiendesa kure kure but zvishoma zvavaikwanisa she afforded me to go to school that's it then it's up to you now school ndakaendeswa svika ndapedza ndini tizoti tozongofoira unoziva inaunga ndakufoira navo ndakufoira but uchiotakaita se takaendeswa saka unotoendesa kuchikoro namai vako vacho vari kuti vari vane kamusika but voti hatina mari kunoku but she worked hard zvokutoshaya chokupfeka ivo zvokupfeka maapron every day mwana wangu aende kuchikoro but iwo wacho waenda kuchikoro kwacho ndobva watotamba futi and then you want to blame kuti maitei panapa maita sei no. Ishaminorwadza kumubereki yes so pamwe bacho anoti inini ndafoira I failed as a parent but I will make sure kuti I will sacrifice the little that I have to make sure mwana wangu waenda kuchikoro mwana wangu I want the best uzara vabereki vanosacrifisa ano no they do unoona mwana akachena murodum wotarisa mai vakavari pakamusika so achitengesa saka zvaakuda kuti mwana wacho futi achiva futi nedzinodhonza kuti sacrifice zvatikwa namai vangu I must make sure that I will do well in life and change her life and that shows family unity so kuwana itinodzoka kufamily mama tazoenda seiko aiwa ndataura kuti tine chimbobuda buda bose panoita nyengedzo tizinondobatwa batwa ipapo mukutaura kwamamu nemuchiita pedzisa izvenyu saka we want to ngatidzokere kufamily unity saka tandotaura nyaya yefamily kuti chinhu chakakosha it is for the family to be united that's why mwari achisika Adam naEve akavati man shall leave his mother's house uyachaibva kumba kwababa wake and the two shall become one muchapter number 2 ya Genesis muchapter chi number 2 patons 1 but muchapter 3 chacha vanga vato divide dika matone ma problems atotanga ma problems achitanga ndobva vatodzingwa mugarden vadzingwa mugarden ndobva vabereka vana vavo 2 Cain na Abel Cain na Abel varadza kuti vakanga vane kamuka kutochi kamwari kavanga vari mavari because Bible not and it came to pass in the time of life that vakaenda pamberi pamwari kunopa zvipo ndobva vasvika pamberi pamwari kwakutotanga kunopa zvipo mwari ndobva vagamuchira chipo chaAbel ndobva varamba chipo chani chaCain vakati chaCain handisi kuchida ndoda chipo chaAbel now Abel muningina Cain mukoma ndobadobata family ini papapa Abel muchi muningina Cain mukoma saka tine muningina ane zvinhu zvafamba toita mukoma ane zvisina kufamba mukoma achiona zvemuningina zvafamba hazvina kumuitira mushe zvinonzi ndobva waita jealous maari jealousy haasi kuitira munhu wepa next door haasi kuitira mutorwa ari kuita jealous nemuningina wake kuti sei zvemuningina wangu zvafamba nai Cain chii chinokurwadza kana kuti mwana wamai vako zvake zvafamba ipapo ndopatoda kuti tibatsirane kuti unofara here iwewo wacho uri kundinzwa kana muningina wako kana mukoma wako aita zviri nani kukupfuura mulife because Cain waifanira kucelebrata brother yako kuti hei at least my young brother is making it in life but instead of celebrating my own brother Cain ndobva aita jealous jealous rake ndobva ari chengeta kusvika mulevel kuti jealousy iri rakazodevelopa into murder ndobva auraya chi
ndobva uraya munin'ina wake because chicha ari kuera munin'ina ari kuti sei zvake zvafamba why prayer yake yaanswa why has his prayers been answered yet my own has not been answered of which Cain you should go to Abel your brother hey brother yangu ndokumbira kubvunza kuti how come zvinhu zvako zvoita se zviri kufamba tell me also kuti uri kuzvigona sei kuti life yako ite se ifambo zvakanaka but instead of appreciating what your brother is doing mm-hmm. Cain became so jealous this is what happens in families those not come my families edu kuti mwa akatenga mota vamwe vanenge vachita aya vachimugweje chacha mwa akavaka imbonza achima chacha akadhakwa chacha instead of celebrating what your young brother has done you are busy planning to destroy the little that your brother has ndopa nobva uroi papa imagine kuti ndaibvunza vanhu chacho musasara ndikati unozofara here iwewe Are you sure you're going to be happy? Uchinzwa kuti mwana wakaba mukuru wako or mwana wakaba mudiki is making it in life. Iwo zvako zviri kufamba. Are you able to celebrate someone? Ane zvisiri kufamba, zvako zviri kufamba zvimwe zvichifamba ari in the family or maybe autoona nge maybe ato competition yako, watanga kuto compete naye. Saka ukaona Cain achi rwadziwa nekuti chipiriso cha Abel chabatwa what Cain considers himself to be better than Abel unozvikonsidera kuti inini I'm better than Abel but how come zvaAbel zviri kufamba ndo vanhu vatinawo mafamilies kuti they consider themselves to be better than everyone saka if everyone tries to be better than them they will find a way to destroy that person Hesh. If he, okay munovati kumafamilies kune vanhu vakaomberewa kanitaura izvi kune vanhu vakaomberewa anotika kumafamilies ese kune vanhu vakanzi vakaomberewa so acheresa mugodhi akaombererwa avakisa imba kumusha akaombererwa ane zvaaita saka anoda kumaintaina level rake rekunzi ndiye akapenga saka haadi kuti kuzova nemumwe anosumuka kuti abite level rake saka he can do anything to bring others down so that she or he can remain relevant achinzi ndicho chibaba chedu ichi ndiye akapenga ndiye ane mari ndiye anokunda vanhu veso so he can do anything to keep a position in the family so this is where we are coming now kuti iwo wacho iwo mutenduri panapa paunombonzwona mai vako kuti pa next up vano pa next vana kwababudiki ayo kwababudiki vakatoiswa magetsi nevana vavo what is your response to your mother what do you say in your heart uchinzwa kuti vana vekwababudiki vavakisa imba yavo paiswa magetsi penyu hapana what is your response kwedzo mai vako vada kuti kukupa pressure vari kuti ngoshionewo good news dziri kuitikawo kumba kwomunin'ina wavo kuti uko zviri kutofamba What is your response? Pakadaro apostle ka it depends. Nekuti parent wacho ari ku raise mwana wake say why I'm saying so is because pampacho unogona kubvozvonzi vabona vako isira magetsi nekuti vane mari kana kuti vaka hauziere kuti bamunini vakabata pane zvaunotoita pamwe ndoanotoita kuti baba vako vasaite mari muri kuona so mwana manje paanonzwa zvinhu zvakadaro handiti atohabha chi hate nabamunini apamunini hapana kana zuva one raakamboenda kana kumushonga kana ka one it's pure hard work and pure opportunity touching this person but because of mbereka ataura zvakati because at times mwana hake jealousy rinogonongobva from nowhere zvakaita Cain jeje but at times futi it's fueled by ivo vabereki vacho vanenge vataura saka all right ivo ndo vakabudirira inini handi isu hatina nekuti havadi kutipa mari ndisaka tisina kubudirira wakutovenga kuti saka vanonyima vanonyima saka this is now so pane vanhu pane panoda kuenda so Cain ndobva zvake zvaramba kufamba kuti even tiri mabrothers mumwe zvake zvichaita mumwe zvake zvicharamba but still I must know how to celebrate zvemukoma wangu zvaita or zvemunin'ina wangu zvaita kuti mwari kudzwai at least if God blesses my brother it is a sign God is in the neighborhood and you bless me I am next well. In line or even brother yangu iyoyo haambondisiya ndichifa nenzara And God is in the neighborhood. And panapa which neighborhood? Nah. Ari papi, ari neighborhood. Ipitere kwaari gwaro wacho gwaro kukomborera vanhu. In the family. So tirikutanga pakuti let us celebrate each other. Vamwe vari kubatsirana ma families uku. Vari kubatsirana vazara ku UK. Vari ku anzi machaya. Ma switch aya, ma COS aditi. Vari kubatsirana vazara ku UK. Vari kubatsirana, vari kuvhurana ma company, vari kuita sei, vari kusimudzirana vana vanogona vachiendesa kuchikoro but kwenyu kufamily manje hakuna izvozvo manje wese
aenda ku UK zvonzi akudada atenga mota zvonzi akaromba why is it munhu wese atenga mota mudzinza or wese angoita ka business akunzi ndiye atipedza akana asi iwo vanhu magara mamuchingopera even asina mota havambozvioni basi hazvipooneki saka sei makuona kupera kwenyu nemunhu atenga mota munhu atenga mota soto ndiye ari kutipedza ndiye azodai so aita mari wese ndiye atipedza ari ayo akabva arwara pa akangotenga mota aisa solar adi azoti kana uchitaura kuti mari iri clean namata una mwaro kuti mwari wendo kuma panichaita mari gakushaya anorwara gakushaya anofa kata afajeteka ah ndono furwa madziso ndonzi asi ndakazvitaura kuti pandakabva kumba kwanyasha pepe fozi ndakatangonzwa musoro wangu musoro wangu chitema ndobva sekuru abvosha ane zvari kubata tine vanhu vatakatoti vari kuroya vari kubata mishonga vasina mishonga yavakabata kuri kushanda nekuropa fadzwa namwari but because unozvazva zvinoita zvashanda zvoti ndikaudza udzwa inini nemukoma wangu kuti ndatenga mota zviri patu ndinofana kuziva kuti ndinogona kuresponda nejealous or kuresponda ndiri inini boss ndinogona kuresponda inini se brother or ndo responda nejealous that's why kavinga Genesis 37 vadzikoma Joseph akarota dream hana kumboita mari akarota dream akarota chi hope akarota chi apostle akarota hope kuti ndarota zvisote zvenyu zvichindipfugamira ndarota zuva nemwedzi zvichindipfugamira zuva nemwedzi nenyeredzi now Joseph parutara chiprofitage ari kuti ndarota nyeredzi dzichindipfugamira nyeredzi dzichi what is a star is a light saka Joseph ari kutovaudza kuti imimi watch of even mudream yangu mudream yandaita mudream yandaita muri masters wow. But inini I'll be the bigger light saka kuti mchekai vari kuti inini I am gonna you are also stars in this dream saka zvese zvekuti mastars zvavana kuzviteerera because vaiteerera dream from a point view of jealous and hatred saka even the good thing in the dream of Joseph they did not even see it kana inini ndanzi natombozviona in that manner yamataure I did not see it that way though kuti imi muri mastars nyeredzi zve but so you are also in this dream that I saw you are going to be stars but izvo zvoti masters mu dream ya Joseph they never saw it because they listened with an ear of hatred and jealous saka whenever you hear that someone is doing well in your family it's either you are the one listening or you are it is the jealous in you that is listening it's either it's you that responds or it is the jealous in you that responds now let's go to this scripture so vanozoti one day vachimuona manje vachita se achiuya anditika achiuya so Genesis 37 verse number 19 20 and 21 vanoti here comes the dreamer now ari kutaura pa this is ndo ana Reuben ana Dani ana Judah vari kuti here comes the dreamer ari kuya kundi Joseph who is Joseph Joseph is their brother Joseph i brother yavo saka havaifanira kuti here comes the dreamer havaifanira kuti our brother is coming saka chiri kutaura paipai it's not the brothers it is jealous. That jealous in them would here comes the dreamer not because they are believing in the dream it's a statement of mocking kuti wana akuya osaro mosha kuti vanhu vagara parufu so pakasvika kana teti vekukambuzuma sorry vari kukambuzuma Apostle Brody Roy said I don't know what to do. It goes to show kuti it's very important for families to feed vana vavo zvinhu zvinovaka. So ndo nyaya dzatakaudzwa manje kuti sembereke what do you tell your children about vana vekwa bamdiki what do you tell your children about vana vekwa sekuru because chinondi pa jealous iri all right chinonzi jealous achigone kuzondibata maita something chinofana nge chagara chitori mandiri kudhara even musare maita something but chinozongono nyongoshwa nekuzoona matenga mota saka chiri mukudhara chakato build kakare chakato vakika kudhara because of nyadza ndainzwa so ndiri kuti saka where families get divided it is when we are jealous of each other uyu mukoma muningi nawe darota hope uyu let us support the dream saka Joseph antozono support kwa na Faro ku Egypt mtoro madzikoma akati
gati paradze chinichi but mutorwa ndiye akatosupporta munhu that's why sometimes munhu anopesera akurira nevatorwa kudarika vanhu vokama wake ofichi vaifana kutombatsira manzikoma kuti zvinhu zvifambe zvakanaka but vacho vaifana kumubatsira vatoti gave they wanted to kill him kusvika marato zopindira vakati gati mutengese aenda kuEgypt kwakuya uko ku family yake ya muramba ikati hana basa kwaenda kuEgypt kwakuya ndoko ari kusvika fara achiti hey fana akaipo yopinda nepapa bata nepapa. So sometimes when I know person, ah, queer, and the one we kunze because we family kwacho avati support. Not one, it's really practical. Vanhu vakawanda, unotore nemwana wemusha menyu anoruka musoro. Zvekuti kana uine mari, unonorukwa nema stylist pa Facebook. But kana usina mari, unofona. As number shall never look. Uno phone out one hand that's required. Ah, so long go anyanya. You want to retouch. Why is it gonna mean a mari? Munozodo, no, no, never kunze, but can I'm seen? Munayako atiruno. Same applies in one on my shop. How much at Zgawia, Zganga, can a zine mari? I didn't put Tengam Shopiako. Zotenga next door. But can a Zaya Marco, Zurangato Tipa and Gatipe embeds the Timo Fake. Hey, Ranga don't think a chico can think about Wakaya Quaku. I want a mentality to oo. You would think out of the you are one of you. I know to tipa mara. Saka tisumu zira pachezo ni chacho ati supportan. Kana even muzvikwere tanzi pana apa nyaya yezvikwere tidwe imwe futi inogusakisa kuti vanhu vasawirirane pasave neunity nekuti munhu anotora mari yemunhu achiti achadzosa mukoma atora mari yemuningina achiti achadzosi inoita tu end ukatanga kubvunza inoti nyaya kuti uri kundibvunzirei wanzoti handikudzorere mari yako here ndiri mukoma wako uri kangano wake ayazve Ulungangano wa sehemu ni mari yangu. I know, it's very important to speak about it. Aywa, endere, yangosto. So this guy now, anunzi Ken, let's go back to Ken. I think next week we'll talk more about Joseph and his brothers. Bro, tuchibana nye jealous. So Ken, no vanzi, why are you so angry? Akatunzi na mari, chiri kunoka, padopako resisted mazvibada ndobva now wazotora mukoma wake mfano wake one day zvanzi handi kunoko iye aine plan kuda kunomponda ndobva atora mfano wake ndobva atora chibonza kudai so vaku field ndobva amuti kakakakakaka ndobva atouraya muningina wake ari kuuraya uri kumuurayere chi kuti zvake zvafamba ndobva witchcraft paya tichabata futi pangu pambera apo this is where witchcraft will start from. But muri kuzvaira kuti jealous iri Rakain harina kubata ari kubhawa. Jealous rabata Cain apa harina kubata ari kubhawa. Kuti muone nyaita yakura harina kubata ari kubhawa. Jealous iri rabata vachitopa zvipo pamberi pamwari vari muchechi. Eish. Ndoma rakabatira. Saka kana vari muchechi vachibatwa nemuya uyu vari pakati pe pekupa zvipo. Pekupa zvipo mumwe zvake zvofamba mumwe zvosofamba. Ko watimo kana ra kunyika uko. Repa church iri kunzwa kuti mukoma atore muningi na aurai repa church ko watimore kunzo eish again this saka jealous takira vanhu vachitopa zvipo ndobva atora mfana ndobva ano achipedza kumuura Genesis 4 verse 9 mwari ndobva auya ndobva ati where is your brother this is what God is saying where is your brother mwari ana munhu tsvaga Abel somewhere akaya kuzotsvaga Abel kune mukoma wake. Because God expects you to know where your brother is. My brother's keeper. You know, but am I my brother's keeper? Which means, mukawana marashi skopfunza Abel, Cain, where is your brother? God is saying, I don't have to look for Abel anyway. I have to ask you, where is your brother? Which means God, chamaricha, anto expect that uzi yema whereabouts a brother yako. Izo yashinde mfunza kuti wakapesera ni kufonera sisi wako, fonera brother yako, kuti ini say, you must know. Where they are, what they are doing, what they are eating is everything well with them. Ime unit akusiku pana na mara kana kuti ase kungo tsvagana cheto ngofonerana kuti muri sei kuJosa ikoko kuri sei muri safe here tanzori kune xenophobia are you safe here ofona kuti kuri sei kuZimbabwe zviri kufamba here koko kokumusha muri kumbenda ikoko kakungoziva kuti zvizvi zviri kuitika muupenyu hwemwana wamai vako that's Christianity. Where is your brother? If God asks you now, Guti, where is your sister? Do you have an answer? I have answers. Eh? I have answers. You have them. But someone here, I suppose, that Mukomaka, Lavato, in fact, Akato Vato declared at Gumurangi, and Avato Shangirana, Unani, Vanunana Panamochet, and the Vaunana Paname Papu, Mukoma Marova, you are Muningina, Mukoma Chichi, when Namishingo Pera, Namishgodi,
pane mufiti anikaita so ye ndiro rokaendepi namo ichingopera vanamva vabaye atona nefuti amen takati kaunge mapeta abatidzirwa line yes totanga pangeka tatotounganidzwa nerufu rufuka kasatofiwa atona nemutoto kore kweyo ondomona panhama anga reberi kunhamo kunhamo avaregedze kuya izvozvo ndozvekuti chero vanhu vakanza vawirirane panhama vanhu vanotobatana chete I don't know why tichibatana panhamo chete but pama life issues tisingabatsirane mufonyerewo muri sei zviri kufamba here haasingoda mari yako just to say zviri kufamba here zviri kuita here even hama dzine mari mukona takufonyera iwo hatitambokwere test totongobvunza from a pure heart Kuzi nofunire mwame betanga tora ah ah zvakatongoma muri sei ah zvakatongoma sa iwo ni mari vacho ngavagadzira kuti platform kuti tipote chiwafonera kuti muri sei asimofona zvoda mubvunza mari tinoda kuti kufona kuti genuine kuti ona dzakuni tsaka ona dzakuni text ada mari chete no we are just looking for you to just check out muriko here muri sei zviri kufamba here is everything well with you ikoko is very important to look for each other so you are your brother's keeper. You are your brother's keeper. You must know kuti vari kudya here vana vake vari kuenda kuchikoro here. Even akusina mari. Ko vana vari kuenda kuchikoro here. Onza avasikunda kuti ndas kufis even usina kuti atishanamata. Mari ngavaite se kavhure masuo ndichakunamatira munhu waMwari. Kana usina asi kana uina yo something ah no ndaisoka 5 pai kokesh. Chingotengewo 2 sugar. Mubikira vana porridge. It's very important. That's Christianity. Anzi panapa yechikwereti ndakanzwa kuti mangwa anzi mangwaro matsvene anoti chikwereti anzi chikwereti hachibvunzwe kuhama kana wakwereta unenge kana wakweretwa unenge watopa agaizi vanoti pastiresa ayo asi ndiri kuti kana mabvumirana zvenyu mawirirana chikwereti ngachingobhadhara ngachibhadhara zvakakosha izvozvo ngaite se kachibhadharo kana watu unless kana wakumbira iri help zvinotokumbira handizvo mningina ndine problem yandinayo can you help me with this man kana watu ndiri kudzora mari I think it's always good kudzora mari because munhu anotobvisa pangu mari yake ka achitrust out hauri hama unodzora mari saka kana chiri chikwereti asi kana watu ma iwa wacho unozora audzisa chikwereti ngokumbira direct ngokumbira because you can't do that nemunhu ari wausingaziyo kunyika unosungiswa But yeku apostle ndikaenda kuhama yangu ini ndikati ndiri kumbirawo mari ngatitaurira nechokwadi ndiri kumbirawo mari 9 out of 10 times unonzi handina but wakati ndiri kumbirawo kwereta yo $10 ndozokudzorerai next week muri kuona zvinobuda munozonetsa ndezvizvi zvinonetsa ndezvizvi vazhinji vedu tinadzo hama dzakadaro totongozeda dzakadaro dzekuti ukaona ato text anoto kwereta kana pasina chaari kuda Atina kumbotsvaga nawo kuti ngatitsvagane ipa kuti zvemari chete kuti even mukada kuzokumbira mari inona kubuda because kuti auna ora kumufunda ndokuti auna here munhu wakwe womufamily wandochiraka uchiraka ndifonana na 10 pm na 11 pm usiku ndoto sumuka akati aita breakdown chero kumarondera ndakutofusa wakutosumuka ndoto se ndono mubatsira but kune moto akafona nokuti ah manje sister ndatorara isi tadatorara inyaya chinyaya kuti iwe wacho munhu nemunhu yeye maka investa mukama zvoti munowirana zvokuti sa even akata problem you have to rush there you are the first one to be there because maka developer ukama saka ukama unozadzikiswa nekucommunicate frequently ngatishanyirane ngatiwonane kutoti waone 5 years 5 months asada botana tese ungofona mukoma muri sei ningina uri sei ah ningina aiwa vana vari sei ah ningina ndapinda pama one ningina ima ndienda kufunga saka 5 months manje munhu anga ari pai manje saka ndienda kusaka andifona out of love here or maybe ashaya kuvanhu vake saka don't tell nini mulopesa saka munhu anofunga but let's have that constant communication every time you are talking we are tirikukurudzana tirikubatsirana tirikuonesana tirikuita se tirikupanana mazano life is hard let us love each other it is 6 minutes to 2 apostle what is our verse for today yeah verse anakupa iro riri pana John Genesis chapter number 4 verse 9 means where is your brother so it means you are your brother's keeper where is your brother you are your brother's keeper I think it should be 1 Timothy chapter number 5 verse number 8 you know if anyone does not provide for his own household he is worse than an unbeliever but when the provider but it's not only talking about food money. Or money it's talking about providing protection do you stand for relatives it's also still talking about speaking good about your relative protecting them praying for them you can provide spiritual
spiritual company. You provide for them. You provide for them. You are a provider. You provide my solutions. You provide guidance. You provide company. You provide love. You provide your an atmosphere where people can come to you with their issues and they are very short. Mm-hmm. You can provide such an atmosphere for people in the family, or you can provide unit for everyone in the family. I remember in our taiti kana iri holiday tiri kumusha, so kwai pakurwa 36 plates tichirara pa masofa mumwe mudining mumwe pakati zvaitonakidza so but ana gogo pavakanzi vashaya nana kusekuru. Quite, they were good at uniting us as Vazukuru. But Israel is so as Wakwakazi Wakwaki. Where are other people? Try to look for them and find out how they are doing. Hey, Anzi, jealousy ne kuwengana from our Vakasara Vakabatiri Rajekari. My achievements ano celebratewa. My achievements and celebrate who I have also changed. Okay, so I need this person to resend the messages, the message to me. Okay, Anzi, thank you for this teaching. Ino zarura mafungiro yedu. Problem hombe is our upbringing, wherein witchcraft and hurui was the order of the day. Ndosha taikura tichiudzwa. Chinonzi tsitsi o moyo wakanaka zvainetsa kuwana then. These days, to those who have taken Jesus are now on the receiving end. And yejelas nekuvengana from our vakasara vakabatirira zvekare izvo. Yonengo aka receiver Jesu wako, but ava vanengo achitaiwa imimure, you know, bata chete. Vatiramba vakabatirira hambofu vakakufarira. Yeah, it's a war. But you, I'm talking to a believer. You are the believer. You are the salt. You are the what? You are the salt. Salt chote kaisa 50 kg rice. We can feel its impact. Chote kaisa pai, we can feel the result here. Become that salt that brings people together. That becomes the different. You can you know tanga you on us. Zokuti wa mwacha zoita say. But you can be the first person to just begin to say, Muri say, how are you? How is family? How is what? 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 It's a mentality that we have to deal with. Apostle, thank you so much. Check again, Bichan. But next week, we continue with the conversation. Let's talk about on family unity, jealousy. Exactly. So it's very important that we understand what family is, the dynamics of family, and how to be unified. That's true. It is 2 minutes to a three. My way to two. I know we're in a time.